Chaya Dara. But I think screen yakapenda manje fire. Chibora sawa bora screen yakapenda ri jamani. Ngabozi unogona uchikora uri mutsipa vanongoona wakadaisiwa ise 2 minutes te yakapenda zveshuwa mudara. Aiwa pauda kutsvaka matechnician manyowani paya waise German wagwana mukuita seiko panapa ndiri kunzwirira mukuita seiko mudara. Hana vasina rimwe settings rakaiva mudara. Muri kuona kuti zvinhu zvakadzora tsano. Kuona kana chibackground chacho mudara kaplazi mike uringonzwa kuti sound yachinja baba. Mukuita seiko marasta rotation shamari ndarozviona kuti yakabhenda here. Kompanami yakabhenda here kusaidu tamuka yakabhenda kopa ndakuonika haifanenge yakabhenda mudara. Iri straight usanoona ngoipfekera yakabhenda anoona ngoipfekera yakabhenda waisiya shamari makuverenga wacho kunonetsa. Zvakamira seiko pana mukuita sei mukuita sei ndoita sei mukuita seiko pana mukuita sei ndakatotyoka mutsipa handakatyoka mutsipa nawo ndiri kutyora uri mutsipa panapa. Awa ndokurasawo ingi 2 seconds baibai. Mukuita seiko German pay usanyeperwe rasta. Zvamira seiko pana mukuita sei. Big shout out kuna Dennis Nemo Denny ayo ameno zvanachiita German pakuda aya anochuna aya anocorrecta masettings 2 seconds. Tinoda kubika maraba Molin what's up. Aiwa but German I think ndinofanira kustraighten magozi bara mic German. Aiwa mechidona German. Ndakatenga kuChina. Mira ndisode masini panapa. Anoona zvandakutaura. Aiwa chinoshanda. Zvaita so chamani. Ndimbosasana navanhu panapa. Mukuita seiko panapa. Munhu mukuru zviri sese Malvin Wagwan Pale zviri sese must they sure here. Rodrick mukuita sei Wagwan panapa napinda mudara German fair. Right. Ndinangoti gaga maona bozi parorambo norohwa skero nani nzara nabva graft. Hanzi tinoda kumbopinda paskero 2 seconds. Ndimbopindawo panapa ndimboona tape ndibobvunzewo masettings. Muri kuona seiko masettings abaya like kanishi neni nigreen neanziko yetu hats likes mukoreka masettings bye bozi wewe wapa kabuda gauro Germany mari diaspora inorwadza kuwana kamunoziva mesi. Unoona 2 cents dzako wanokwanisa kuita izvi zvimpeso wangu izvi great achievement plus muri kuona kabara chimike bye ndichipfaisa madhiri. But aiwa mas nyaya panapa ndiye kudaisoka panyaya iri kunetsa panapa kumana nyaya ndoda kuvadresa bhozi ndanoona kuti sakutosvika muna 2018 nyaya yasiri yaadreswa maona. Saka ndati zvamakaungana mese panapa ndangoti tingoti gaga maona 2 seconds dzinonyanya sei ndisanyanya kupedza nguva yakareba. Right. Hanzi nevasikana vedu vekuZimbabwe. Hanzi Zimbabwean men are not romantic. Ishuwa here. Mabhebe edu dati mutitaurire kuti hanzi zvanzi Zimbabwean men are not romantic. Ameno kuti ishuwa here idzi dzikutaura ipapo. But ndakamuda kuramba mufeso wangu nokera chi. Pandakazoona kuti amazi. I think nyaya inenge shuwa iyi. Bozo kuona nyaya ichitaurwa kwakawanda mufeso wangu nyaya inenge iri shuwa. Andiri kuona mufeso wangu. But ndakazoona manje pane problem manje ona. I think problem yedu isimafese eZimbabwe ka ndeyekuti hatisi romantic nenyaya yemusic yatiri kuteerera mazuva ano. Apana Zim Dance watiurayira romance yese mudara. Ndiri kutaurira pafair chaipo. Bozo watasa mazuva atateerera kana R&B aya anokera chi mazuva ana Trevor Dongo aya atsaro ya. Unoziva waona kana Baby Richo yamuroad soka. Werowa nemalyrics aTrevor Dongo mudara. Hoza baby kana kuti richiuya baby sosvika kuti ndashamisika pandakuona uchipfuura pano baby ndanetsekana
pawanditarisa ndashaya kuti ndonyarirepi. Ndaona zuva, mwedzi zvese ndenyenyedzi pauri, ndikanetsekana. Ndashaya kuti ndonyarirepi. Unoza bhebhe rabva ratapirirwa mufesi wangu kuti akaipa. Unoona bhebhe rangu nyarira mufesi wako kuti aiwa bosi chi R&B yakaipa. But nezim dance yako mazuva anova ndiri kuturera basa. Chimbogaya mufesi wangu waona bhebhe richiamba road handiti. Wobva woti hama yazichi mendro erichi mendro na boom beto. Waona bhebhe richiamba road bosco voti. Imi mai makanaka. Ndimakonzera nyakanyaka. Kuita kudonedza musika. Muchizunza mutaka. Hawa mai munodhingura skiro. Mune kaskiri kanofizura mamero. Wona step. Ne body shape. Chaboko chewaya baba. Chiwepi. Hameno kuti style yacho yakabva ndepi. Masiya munhu wese ari happy. Chimondodza kuti nderipi baby rinokucheuka pakadaro. Hapana zimdanzo ndowaturera madhiri mafesi angu. Tatakaipa kudhara maniwe. Sanyeperwe mfesi wangu. Tatakaipa kudhara. Parafana zimdanzo waturera madhiri. Ndosava isisu zimabonment tisiri romantic because hapana vezimdanzo waturera madhiri. Why is that face on? Ndiyo runatsoitika pa fair chap pa fair. Bosi mabebe kuZimbabwe wametera zvinhu zvina basa ka. Udakwidza kumanyenga ne zvinhu zvina basa ka. Unoshaudwa mfesi wangu. Wasona kuZimbabwe? Unomwe wa gas. Vasiyari mavheti ka. Bosi vheto kamnyenga kanokudza kuti no, I can't. I'm in a relationship, you know. I can't. You're cute, but I can't. I'm in a relationship. Pasikana kuZimbabwe kamnyenga anokuramba zvimwe zvezvo kuti kana neunodhiniwa mufesi wangu. Kuti wati chi? Dzokuridza zvawataura wati chi? Awana ngoti wona step ne body shape. Chamboko chewaya baba chiwepi. What? Urikudza zvaurikutaura? Urikudza zvaurikutaura here? Ndokudiwa pauri papo. Ndokudi. Nedumbu rako here rinotengera XQ. Murikudeko Mr. XQ. Mr. Putiti. Unozvigona here? Life yangu unoigona here? Zvinane ndite bachura. Murikude Mr. Putiti. Nedumbu renyi. Chaurikuda chi? Ndiri musalala. Ndiri musala. Murikude Mr. Putiti. Musikana kuZimbabwe anokushura. Usatomboti bati. Netimakumbo twako tunoitwa winki D. Urikudei nayo winki? Gafa futi. Chi-extraterrestrial. Tibvire panapa. Dai ngori mumwe munhu wakatongwara. Izvezvi watorwa speed yekwajapreza makuwa. Dai ngori mumwe munhu wakangwara izvezvi warwa speed yekwajapreza makuwa. Ndokudiwe. Aiwa mas. Sorry, I got carried away a little bit. But nyaya yangu mainzwa mafesi angu ndiye kuti nangu ndikuadresa tasvika muna 2018. Nyaya, why we are not romantic? I think we need to go back. Kumazuva edu chaiwo atera R&B, even grooves. Mabebedu ati bvumewo mufesi wangu. Bosi, mabebedu akupera nemanajimbi ka. Bosi najimbi riri smooth mufesi wangu ina handihete manje. Handiri kunyepera. Najimbi riri smooth mdara rinosvikira bebe roti. So, you want to chop my money? I don't care. I know fair. I got the plenty. Or maybe you want cassava. I got big cassava. Man.
Big shout out to Pana Mai Tangani Brisese, Loli, Yolinda, Wagwan. Who's gonna say Ta Angeline is Ruvamba say Yanaruba 2 seconds, but he angaendo onachi ndinongoti zvangu mazimba taraskirwa negamba redu comrade Garwe Lacoste toti kana matambudziko kaukoko mutanzwa news hanzi news ndedzeshuwa saka zvanobata moyo zvagarwe zvanobata moyo zvagarwe but unoza mufesi wangu kutora chokwadi pafair chaipo kumana taura paserious chaipo nyaya iri panapa ndeye kudai so Mugabe next time kana uchiendawo kurali handiti vakabata mike paya tofanira kungotsvagawo munhu anotsiura mai Mugabe kuti mai Mugabe chimbosiyai mike pasi mai Mugabe nhandichikumbirawo mbosiyawo mike pasi padawaizi mai Mugabe please chimbosiyai mike but problem iripo ndeyekuti hapana manje munhu anokwanisa kuudza mai Mugabe kuti vasiye mike ndo nyaya iri panapa pandakazoona manje mufesi wangu ndakaona kuti munhu wana anogona kuudza mai Mugabe kuti vasiye mike pasika mukuwasha wawo simba ndo zvandotoona inini ndatozvifunga nezuro unoyona ndiri pagraph ndakati right watinokwanisa kuona kuti audze mai Mugabe kuti vasiye mike pasi ndiyani but vanoona mais simba is the only solution saka nyaya iri panapa ndeye kuti takataura nasimba dai angori umwe munhu wotaura naambuya wako ongoudzawo kuti ndatichikumbirisawo mama paipa vanenge vakutaura kuti mama please put the mic down put the mic down what's up 5 minutes woudza kuti chi mama isai mic pasi please ndiri kukumbirisawo mama isai mic pasi simba is the only solution dai maongorao matofonera simba iwe problem iripo ndeyagarwe garwe handinatsorinzwisisawo inufesi wangu unozoiri ndakaenda kune function ndakasvika ndakapiswa ndakawanzirwa nemunhu ndoenda kune imwe function semunhu oramba achidiwanzira aiwa next one handiende mudara because garwe raifanira kuona kuti hamana yekuramba achibaya kumafunction wandongotowanzirwa haiite next rally garwe raifanira kuti sei ndine solution yandaifanira kuti ipa daidakandibata next time garwe raifanira kuti sei raifanira calling sick mudara I think garwe raifanira calling sick rakazoti pane rally riri kuitwa garwe raifanira kuti fona kana kuZANU-PF headquarters baba ngoti hello ZANU-PF headquarters right ndi green ndi Lacoste garwe pay Mr. Garwe, what can we do for you? Dada kuya kubasa nasiona but kurali yari kuitwa inana doctor saka nangoti green handikwanisa kuuya bhozi handiri pahuro pane flu iri kutenderera plus munongozo ndichiri pamarecovery mudumbu green zveidi kuda zvitapitapika zvinotapira saka I can't make it to work today ndomaonera angu zvangu inini garwe raifanira kuita calling sick boza ungaramba uchingoenda pagraft mufesi wangu uchingonopiswa waiziva haiite chirukazi bandakuenda ndakamererwa panapa you know mimi come here come here for a second why chiwe panapa ndaudza ndakuenda vanazima mondunyepa pinga no wanodhuma masettings because ndeye kuchina unobva wabvarisa madirezi anyways hi guys yo what up andiri panapa ndiramimi unongera chi I was on tour up song ndambono tise I didn't come to get you you're going I didn't come to get you're driving but tubayirize tubaya huku waize he's such an idiot tuno Nando's I feel like chicken I'm craving it azana kuna kubara mic anzati ndofana it's kuchitaura so bright my eyes are fetsa little. mabonfera Oh my god ozana mabonfera you need to go check out Mimi's page ana mabonfera now unogera chi aya anorambo ndi mabonfera no they're mine what am I fitra kandiita face wangu
boom ataurai vega tiboniwa malikes nedu mahearts timuraira tomunhu mbukanda baibe maise javan fake sanyepero mamburika macomments kapanapa ndatimbori panaona vari panapa sunshine hanzi hi mimi Hi. zvanzi nariley simbi iri sei hayo ndoidawo namukoma riley hanzi ndiri kudawo namukoma riley ndezvekutraya mpeso angu hauzive zvinoitika waisiya then panana apa pana rosemary hanzi craving paita mimba chakacha zvana mukoma nox tiripo mukoma nox what's popping mana makaedha nox iri panox vivo imimi isi takatomuedha kudhara takutofairwa vaya niedze romance kana achitaura idzika idzi nox ndokwake kuromance mafesi edhai nox panox vivo ndopatino hapana musasarire maize album yona rakabuda hanzi you look awesome together and you look like matavire alright mandinomukurera muroyevera kudya tinyu What the hell are you doing? ukazungirira nyoka muchiuno You're such an idiot. muroyevera kudya tinyu okay I saw this. Langa, what's up? Ndinonzi my rooks anzi avachingopinda lole long time mimi anzi mimi what's up? Hey guys. Bon rakapenga na Jai DJ Taps what's up? Mukira seko face wangu. Memory. Yes, memory. Mimi love your vlogs. Moses makafitana. Takafitana. Plus tino na. Iwewe neni. Tomuda shine cause toendera. Mpana Nox yo, mpana Nox. Mambo muzgo mushere mpana Nox. Ede pa Nox vivo. Anzi. No, nothing. It was just I didn't see it. Wait, chona. Yeah. Chiri say. What do you mean? Hey, Did you announce it? Pinam frame pana. Did you announce it? No, what? Oh. Okay. Do you want to? No, you can say it. Yeah. It's up to you. You can say it. Well, you already put it up anyway. Yeah, no, but I shouldn't. Okay. What? Really? Sure? Yeah. Okay. Can you have my glasses? Mira. Okay. Yeah, but I'm there. So, obviously, .com maribara udara is me and Mimi, you know, we are not together anymore. And this is doing a report. We are not together anymore, but we're friends. And the Shawari, we, you know, as you can see, it's Shawari, you know, and we work together. As a, you know, I'm a DJ. She's a makeup artist. Saka kwawana kwacho tukusangana waizia. Kwawana kwacho. So you know, she's a good friend of mine. Man, I told you I was on tour. I'm on Chikiso Huku. Oh, Kuda. You were meant to come. My so yeah, God. we're not together anymore. I mean, magazines one day in Nigeria, we got to my jokes bye. You know, this is what we mimi. But my settings are But you know what I have to say, guys? Yeah, it was one of those decisions that just had to be made, and I think we're just better off as business partners, or I don't know, whatever you want to call it. But you know how relationships are like, you know, when you're out there in the social media world, it's a bit crazy. So, yeah, I guess it was just one of those things. Yeah. Yeah. I don't know what else I have to say, but yeah. Magazines Omega, no jokes, no comedy, real stuff. Yeah. There you go. Let's go. Yeah.